Mwakadiko ruzhinji rweZimbabwe, vazukuru vari kumativi mana ese eZimbabwe. Ini ndinoitwawo Gogo Balengu kana kuti Gogo Soko, ndogara kukuwadzana 5. Inini ndichitanga basa iri rakatanga ndiri mudiki. Ndiri mudiki ndo pandakatanga, zvakakura zviri mandiri nekuti ibasa raitwa nambuya vakabereka mai vangu. Kwakaberekwa futi baba vaiveko mbuya vabereka baba vangu vane zita rinova Ndoro andinaro, vaitoita zvekutotorwa nemvura vachienda pasi pemvura. Saka inini pandakazoberekwa ndakabva ndanzi sazita gura kuti ndaizofanira kuita zvavaita. Saka ndakachovha zviri mandiri ndichikura, asi kuti ndizotanga basa iri ndakazotanga 2013 ndatorwa nenjuzu. Ndo pandakatorwa ndikaenda kuRwizi. Kwandakatorwa ndakaenda kwaNyava, ndo kune dziva randakatorwa. Kunova ndiko kwandakanodzidziswa mishonga, kurapa zvirwere zvakafanana nemakenza, kurapa zvirwere zvakafanana neBP neshuga, uye kubvisa mhepo yezvikwambo. Zvakaitika ndezvekudai so. Mai vangu vakabereka vanakomana 5. Vabereka vanakomana 5, emva varotswa chiroto chichinzi vaifanira kunoona mwene vavo kuti vachinjwe nyoka kuti vabereke mwana musikana. Saka pavakaenda kunoona mbuya vangu ndopavakati aiwa vachinjwa nyoka pachaberekwa mwana musikana. Asi kana aberekwa ndiye achaita sazidara wangu. Ndokuberekwa kwandakaita. Saka zvekuti kuenda mumvura zvakakura zviri mandiri, nekuti ndaitoti kana ndichienda kuchikoro ndaitosvika dzimwe nguva ndiine shiri dzakandimhara pamapendekete, chiri chiratidzo chekuti ndine zviri pandiri. Asi zvekuzotanga kuti ndaakubatsira ndakazotanga muna 2013 ndaenda kumumvura. Asi maendera andakaita mumvura handina kungoenda ndichiti ndiri kuda kuenda mumvura. Ndakatoenda ndichinobatsirwa rimwe dambudziko. Mbuya vandakasvikira ndo vakati dambudziko rako iri rinotoda kuti tiende kumvura. Saka ine mufungo wangu ndakafunga kuti kunotsvairwa nemutsvairo kundaimboona mbuya wangu vachizviita. Ndo pakauya Chamupupuri, ndo kuenda kwandakaita mupasi pemvura. Nhau iripo ndeyekuti inini ndichikura ndakakura ndichitoda zvechechi, ndichiti imwe yetsvina, imwe ndichitoti kana ndichinamata ndaitochema kuti mweya uya handiude, mweya uya handitomboude kuti unditeere, kusvikira nekuti ndakandisati ndawana zivo yakazvara pamusoro pazvo. Chiri paviri, Chamupupuri chenjuzu chine maitiro acho, chinotenderera chinoti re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  chichiteera munhu wacho. Ukazokwidibira pachiri ipapo, ukachiteera ukanokwidibira ipapo, unogona kuona chuma, vamwe vanoona nyoka. Ndozvemusiyano wemhepo. Imwe imhepo zvayo yamusika vanhu inotenderedza miti, asi ichocho ndo musiyano waunoona kuti ichi ndichemumvura, ichi ndachisi chemumvura, ndichamusika vanhu. Ndo pamusiyano weZvamupupuri unobva wakumbirira. Aiwa handina kukuramba imachembiri, ndiri kuzviziva, handina kuramba. Dzimwe nguva Chamupupuri ichocho chinouya nemhaka yekuti unenge uchiti fire fire, handizvide handizvide, saka chinobva chakuratidza. Saka iwe unokumbirawo zvinini pisa, handina kuramba. Ndiri munzira kusvika undawana sahwira anondigadzirisa zvinhu zvenyu. Aiwa kana usingazivi zvako, pamwe pachinotopfuura. Asi pachinopfuura ichocho chejuzi chine muratidzo kana kuti mucherechedzo wachinoita. Chimwe chacho unotoona chatokubvisa kana bhachi, chimwe chacho kana uine dhuku rinotorwa, chimwe chacho kana uine heti inotorwa. Ndokuti uzive mucherechedzo wekuti aiwaka pane zviri kuitika pandiri. Wasvika kumba unoitei watorerwa heti semufananidzo munhu asingazivi kabwe? Kana wasvika kumba unongokumbira, aiwa handina kuramba. Uri kutaura nani ipapo? Uri kutaura nemhepo yatinoti yemumadziva kana kuti mhondoro dzedziva. Mhondoro dzedziva chiiko chinombonzi mhondoro dzedziva? Mhondoro dzedziva, mudziva mune mhondoro 2 dzinonzi dzemadziva. Kune inonzi mwaera inogara mudziva yerutope, kwoita dzinonzi ana rutete dzinogara futi mudziva dzinoda joidzo. Idzodzo hadzitei nezvekurapa, hadzinei. Idzodzo ndo dzamunoona. Saka kana munhu uchinzi une shavire njuzu kana kuti une mhondoro yenjuzu,
zvareva kuti hadzisi njuzu dzese dzinoita matare ekurapa. Dzimwe njuzu dzinonzi dzekurapa dzakaita sedzedidzi dzerutope dzinana Mwaera dzekuti tinopinda pasi pemvura tichinopuhwa mushonga tichipa varapwi tichinokumbirira tichiwana iri kumasaidhi kwedziva. Asi idzi dzana Rutete ndodzemunoona dzinoda mabhizinesi, dzinoda joy, dzinoda kufara, hadzinei dzinoda chiprofita, hadzinei nezvekurapa. Saka kana uchinge wadaro waona kuti une mhondoro yemudziva, wochienda kumasahwira, wouya kumasahwira akaita sesu, tochikupatsanurira kuti aiwa kamuzukuru, iyi yauinayo imhondoro yemvura inofambiswa soso, inotendwa nechakati nechakati. Nekuti ndinoona vana vechizvino zvino, vamwe vazukuru vanotengeswa achidzi madhina, vozadza madzimba, mayogati, zviyi, iwe uri kutokanganisira dziva. Hazvidiwe. Pamwe pacho mhondoro kana dziri dzedziva, kuna verutope ana Mwaera ava vanongoda hove nemupunga nehuku yakagochwa. Kwaito idzi dzinana Rutete idzi ndo dzinoda mafaro, dzinongoda chete mukaka, kugezwa nemafuta emukaka nezvinonhuhwira. Idzi dzana Mwaera idzi dzemhondoro dzemvura ndo dzinoitirwa kadhina, dhina chiko, dhina chingezi, anonzi mabiko, nekuti tinenge totenda mishonga yavatipa. Kwa iwe kana usina kupuhwa mushonga unoitirei dhina? Saka unozozvikanyira dare rako, wozoti wapedza kuita dhina rako ona zvinhu zvese zvisingaita sei, zvisingafambi. Waikanganisa. Unofanira kuziva kuti mhondoro yemvura yandinayo ndeana Mwaera here verutope kana kuti ndeana Rutete here vejoy. Ndo dzimwe dzamunoita dzinongoita mabhizinesi chete, dzichifamba dzichiita mabhizinesi dzichifamba dzichiita zvadzakadaro. Nhau yekuitika ndeyekuti vana vechimazuva ano vanotungamirira dare. Kana ndichiti kutungamirira dare, vakasvika kuna asahwira, havachamirira kuti sahwira apande dare kana kuti avaonese kuti aiwa, iwe muzukuru une njuzu yaMwaera, iwe une njuzu yerutope. Vanobva vati inini ndakarota zvakati, inini ndakaidzi ndiite zvakati, inini ndakati ndiite zvakati. Vokanganisa matare avo vega. Asi nhau inenge yakanaka ndeyekuti unouya mukati medare wochiudzwa, isusu sekudare, ukauya mudare rangu zvandinoita ini vazukuru, ndinotanga ndaburitsa mhepo, nekuti munhu anoita mhepo yakanaka pane mhepo futi yembereka. Toburitsa mhepo yembereka, chipo chakanaka choita kamanake, ndochobuda, ndochotiudza. Ini ndakabva kwakati ndikadai sekuru wangu ndikasaita zvakadai. Ini ndozongowedzera sasahwira. Zvino mumwe anoti anoda kunotanga kubata mashavi enjuzu, iye wacho haasati abvisa mbereka. Zvakuzokonzera pamwe pacho unopedzisira womarasa nekuti anotopa jambuka. Pamwe pacho unono nekuti inini kazhinji iro reushavi reretso iri handingoriti mwana tanga wafuka, nekuti munogona kufukidza mwana iye aine chikwambo chemumusha chakagadzikwa futi jira iroro, mwana atokupembedza chikwambo ichocho. Saka ini ndinombomuhwandisa mumadziva, tichienda tiri mumadziva kusvikira mwana akura pakufamba nerwendo rwematare, tochisvitsa yakuziva mudzimu wotaura pari, njuzu yake yotaura pari, ndokuzomugadza karemereretso iri ndoushavi. Zvino vamwe anobva angoenda akangonzwa kuzuzuma kana kuti akasvuta buti oti ndaane manjuzu. Kwete vazukuru. Ndosaka muchizoona zvimwe zvacho unopedzisira wazozvirasa kana kuti zvaakukupa nhamo nekuti hauna. Ipo panobuda pakange pabuda mudzimu rakanaka, tariburitsa katabvisa mbereka mhepo iyi, tabva tagadzika dzuzu, hatigumire ipapo. Wauya kauri wega mudare, todeedza veukama. Kana vauya veukama, todaiwa tobika doro. Ini ndinotokubikira doro re7 days, toenda pamuchakata nemagwenyambira, ponoridzwa dzimu robuda rotaura hama dziripoka, dzoziva kuti hama yedu inei mukati memusha. Kana tapedza izvozvo toenda madziva, unonoona njuzu, vamwe vanononga zvimabhengo, vamwe vanobuda nebvumo, vamwe vanobuda nebakatwa, zvareva kuti wapuhwa museve wekufamba nawo. Munhu anozvirapa ega. Munhu akauya mudare anotanga kaanonzi matare,
matare chiko matare rusumo wekuti aiwaga tapinda mukati memusha wanangana ndovotiudza kuti aiwa pamwana wedu pane chipo chakadai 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 ndokamatare kana tanzwa dari tochipatsanura kuti aiwaga zvapaine mbereka totanga tabvisa mbereka tozoisa chipo chakanaka chinobuda chega hachibvunzwe hachitsvagwe chinobuda chega pachiri chipo chinotobuda kana chichinge chabuda ndopakurota wega jira harinzi naasawira enda unotenga jira rakadai haritengeswe naasawira jira unotorota wega iwe ndomeni kana uchizenge warirota ndopaunodzoka kakuna asawira honai fuko rangu kana wauya naro tinorisvitsa tine makumbiriro atinoita kuti aiwaka imana shumba honai mafukidzwa nepwe morega kunyatsa pwere mukati memasango unonzwa zuzuzu wega unonzwa zvaunoita wakutotanga kuona wakutotanga vamwe vanopuhwa ari mavhijeni vamwe vanopuhwa dzinzwi vamwe vanotanga kuona tobva takupa rinonzi simba rekuti aiwa zvatakupa chipo ichi chirega tikupe simba urege kurwiswa urege kutorerwa urege kuzorwiswa nekuti mhepo yeye kana yaenda irege kuzotumwa futi pauri nekuti unenge wasimba kana uchinge wadaro aiwa katozomirira rejakata tomirira kare madziva aiwa kana wotanga kushandira waakushandira kana uchida kubata basa waakubata basa kwete kuti wongonzi ndarota jira rakadai waakuya waakuti kiriri kiriri ndakutoshandira unozokundwa pambereka nekuti paunoti kiriri kiriri panobva pauya mumwane dare rembereka yakafanana neiri kuti nkiri pauri dzorwisana ndopamunonzwa zvichinzi munhu arohwa nezvivana munhu afa nekuti unenge watanga dare iwo uine mhepo dzako dzisati dzabviswa saka tinoti kuvazukuru ngavatange vabviswa mbereka tabvisa mhepo inini zvehakata ndinoti inini handizvizive uye hazviko kwandiri nekuti inini maitiro andinoita ndinokumbira dzinza unouya nenhikiri nebadza rako nemakwata ako apa woisamo ndokumbira kadzinza haiwaka imana soko ndiyai mwana ateka edzodarera asawira kuti asawira ndiyambutsewo dziva ndiyambuke sezvinoita dzimwe pwere ndovovhurira sahwira kana vavhurira sahwira ndoonaka ndoudzwaka zvakange zvakamira zvakadai zvikazosvika pakadai zvikazenge zvikadai zvikazenge zvakadai zvikazenge zvakadai dare rako rochijeka kana dare rajeka tochizotangira ipapo kuti zvataurwa mudare tochidii nemhepo yanziri pamwana ndopatinosvika katobvisa mberekai nawe inoitika ndeyekuti wafunga iwe kuti aiwa ndoda kuenda kakudare iri rana mbuya soko iri unokutorawo bute rako wokumbirawo aiwa kandiri kutsvaga kurarama ndati ndiisewo gwara uchiisa bute rako pasi vamwe vanobva vapuhwa ari makopi ekutoti anotoona munhu iyeye muchembere asati asvika ipapo mumwe anobva atopuhwa munhu waari kunosangana naye ndopaunonzwa mufunga mbuya ndakatokuonai nezuva ndimi vandakarotai muchenzi munopedza dambudziko rangu izvozvo zvanakirei kutanga wasuma mudzimu zvasuma chete kuti dare rako kwauri kuenda risikojeka kana kuti risikopandirwa nemo uye pazvipfeko apo isu tinoti kana pari padare nekuti isusu tinowanzoti kudare kwangu unofanira kana uri munhukadzi unosungawo chimucheka wopfekawo mukati kana zvekuti kana mhepo hauzivi pamwe uri kufamba mhepo iripo wasvika mhepo yambva yatanga kubuda iwo wakapfeka zvakashama nekuti dzimwe mhepo dzinotodambura hembe dzimwe mhepo kana todzibvisa dzimwe mhepo dzinotodambura hembe dzese kusara wausina saka pfekawo zvakanaka zvokuti kana uchienda unoziva kuti nyange ndikanzi ndadambuka kana kuti ndine mhepo kana kuti handina nekuti kumatare tinoti munda wenhimbe kumatare kunosikoitika zvese kusakura kana kukoko unogona kufamba asi uine mhepo usingatozivi kuti mafambira ndiri kuita ndine mhepo buta harina kumboipa kana uchinge uchiriwana zvako kugara naro mumba nekuti iro bute pacharo rinobatsira kana ukaona kuti aiwa vana vavhunduka unotora vana vogeza ukaona kuti aiwa ini ndiri kurota
uchirota zviroto zvakashata unogona kurirara wakarizora kumeso. Asi bute rinonyanyodiwa kuti dai wagara naro rinenge riri bute rehondo. Nekuti bute rehondo charakanakira kuti ugare naro, ukawanawo zvinoipa zvivinga mupinyu zvakubata nekuti hausati waona dare rasawira, unogona kurishandisa uchikumbira kudzimurirwa hondo. Asi kana uchinge uinawo zvako ukakwanisa, unoita rematari nerimwe rinonzi rechikwarimba. Bute rechikwarimba ndo rinenge rakanaka, nekuti bute rechikwarimba kungorifemba chete, nyangwe dai uine mhepo yechikwambo kana kuti mhepo yembereka inotobuda yega. Saka rinenge rakanaka kuti ugare nemabute iwayo mukati memba, nekuti hazvikunetse. Pamwe pacho usahwira unenge usina makwati ekuti uende, kana kuti unenge wakamanikidza nemishando, kana kuti mishando yemaoko unopedza. Asi zvakangonaka nekuti unogona kurwarirwa usiku, kana kuti unogona kuti mwana anobatwa nebuka unomukwiza zvinodzimura mhepo. Aiwa, anosiyana ipapo, anosiyana. Kana ivo vanotengesa zvavo vanenge vari pachokwadi, vanokudzidzisa kuti aiwa, iri ndire chikwarimba, iri ndire hondo, iri ndire matari. Nekuti rehondo rinoonekwa nekakutsvukira, rinenge rakaita kanenge kakuchenuruka. Rebute rinenge rakaita, rematari rinenge rakaita kakusvibira. Iri rechikwarimba rinoita kunge rine mbanda. Ndo musiyano waro. Mbanda chii? Kumbanda mushonga unobvisa mhepo. Saka unoti parinobikwa unoshanganiswa nemushonga uya, parinenge richibikwa zvinosanganiswa, kuitira kuti nyangwe dai ukange uine munhu arohwa nezvivanda unongomufushuta. Ukange paine mwana arohwa nezvivanda, kana kuti adonha, kana kuti aita buka, rinobatsira. Nekuti inini ndinotenda kuti kana inini ndagadzwa nedzinza rangu, nemutupo yangu, nedzinza rangu, nemadzimbu yangu, zvinofanira kusvika pandiri inini samunhu. Nekuti kana ndobvunza makwati handichazivika, hausisiri mudzimu wemumusha. Asi inini ndinotenda kuti nekuti vanditendera, vandikumbira kuti aiwa, iwe ndiwe watichatuma kusunungura dzinza rako, zvinofanira kupfeka pandiri. Nekuti ko ndikarwara, ko ndikafuma nyama dzisingaite zvakanaka, zvoreva here kuti handingashande? Kwete, ndinofanira kuti nyangwe ndichibuda mugumbeze ndichirwara, ndinofanira kuvakumbira, ndotakanura muzukuru, ndakumbira nebute, kwete kumbokokwana ndisina simba rekutodai hakata dzacho. Saka indoti ngazvibve pana dunga munhu. Isu ana mbuya ngatisvitsei vana zvipo zvavo, nyika iyambuke, rudzi rukure, rudzi rwedu rwevatema tirwutere nenzira nemudonzvo kuti vana vedu vayambuke. Nekuti kana taakuita, pane pamwe pausingagoni kudzibata, pane pamwe paunorwara. Asi ini ndinoti ngazvibve mukati meropa, nekuti zvakadairwa zvikasvitswa pauri. Kwete munhu akapinda mudare ngangoswogara. Iwe waingwa mudare ndiwe unofanira kuziva kuti muzukuru ari kudei, womutsetsenurira dambudziko raainga. Unonzwa kuti aiwaka, ndimo chaimumareva ndiroro randangandainga, nekuti wamutsetsenurira. Chako kugara yanyerera, paanoziya achibvumira, paasingaziya achiti kwete. Wapedza matare ako, unomubvunza kuti pane pausina kunzwisisa here? Uti aiwa, zvese ndaita sei? Ndazvitswa. Nekuti unogona kutaura iye mwana asina kunzwisisa nhoroondo. Saka paunogara unofanira kumuudza kubva kunhoroondo, kubva kwakatangira dzinza, kubva kumadzisekuru kusvika kumadzibaba, kusvika dambudziko, kusvika richauya, kusvika ripa. Ukange wadaro, isi toti ndo matare. Nekuti kana ndaakusvika ndiri muzukuru ndosikokuudza, hapasisina akadari. Zvakangofanana nekunobvunza munzira kuti nhaiwe ndine dambudziko, isi toti kuudza munhu harisidari. Asi semudare unofanira kunge uchiona zvese zvainga munhu akanyamara achiona kuti ainge. Ndo patinoti kakuona dare rinoona. Aiwa, izvozvo zviriko. Uye zvekuti vazukuru vanoenda kwekuti anoti inini zvinhu zvangu hazvina kuita. Hongu zviriko izvozvo, ndizvo zvakatonyanya. Nekuti inini
zvakaita senge inini dare rangu handibinini mishonga mahara nekuti ndinonochera ndega ndichinotora mudziva ndega, asi chandinotanga kuita ndinobvisa mhepo iri pauri inoziva, nekuti vamwe vanenge vakabereka mhepo dzembereka dzinoziva kuti uyu mushonga impambi, iyi mushonga chifumuro, saka hazvishande nekuti mhepo iri pauri inoziva mushonga wauri kupuwa. Saka unozoita kunge sahwira asiri kuziva, asi wakangana kuti mbereka yawakabereka ndo iri kuziva mushonga. Ndosaka ndinotoona kuti inini kudare kwangu ndinoti uyo ubviswe mhepo. Kana wabviswa mhepo ndokupaka mishonga yekunogeza, takorobha, taoisa kobhora, tochishayinisa kapachena. Tuponoona iwa kwambuya nike zvinoita. Ndakatenga boti, ndakaona mabasa, ndine vana vari London, ndine vana vakupi, ndine vana vakaroorwa, handina mwana anopinda mudare rangu asina murume. Ndekundotanga ndaziva mhepo iri pari. Kana chiri chikaranga chekuti iyane chipo chiri pari, ndinosvitsa kachikaranga chake. Ndochisvika kana ndikanzi mudziva naye, ndikanzi musango naye. Kana akanzi abatsire ndochikumbira ka zvandaburitsa kuti aiwa homwe haina kuramba chimupaika wetsvimbo. Vototaura kuti tinoda akadai. Ndotomuudza kuti pachaye murume akadai. Asi kana murume yauya uchamuona nemapfekero akadai. Ndine vanasikana vakaroorwa nyika yese. Asi chinozogoneka kuti uti watadzwa ndechekuti waenda pana sawira angosvikokupa mushonga asina kubvisa mhepo iri kuziva. Mhepo iri kuziva nekuti kune mhepo dzinoziva. Nekuti mukati memisha munenge muine mhepo dzinokwana 3. Kune mhepo yechikwambo, kune mhepo yengozi, kune mhepo yemamvemve yemarengenyo. Mhepo yechikwambo yakamira sei? Imhepo yekuti munhu anonotora chinhu chine muko nemurayiro chaanogara nacho segona, achigara nacho achitonotaura nacho, achichiudza vanasikana vemusha uno uchaita madzimai, vanakomana vemusha uno uchaita marombe, chichitoudzwa. Saka vana havagoni kuroorwa, havagoni kuita chakanaka. Kwaita mweya wengozi, ngozi dziri paviri. Kune ngozi yevanhu vaitora vanhu vachiita vagariri, vachiti rima apa ndozokupa mudzimai, shanda apa ndozokupa mudzimai. Kana nguva yakwana vaibva vauraya munhu uya, kana kuti aingoenda unofira mberi asina kupuhwa muko wake. Saka inodzoka futi yangozi kuvanasikana. Kwaita imwe ngozi ndeyekuti vanhu vari kufamba, wangoona munhu ane kachikwama kake, wamurova afira ipapo. Pamwe wauraya anga asati aroora. Kana ngozi iyoyo inotsvaga dzinza inoti inini ndaida mudzimai, inokonzeresa kuti vanasikana vasaroora. Saka isu kana uchinge wapinda mudare, tinoburitsa pamhepo iyaya ndo inotaura. Imwe inoti ndiri ngozi, ndinoda kunoribwa. Isusu hatichaita zvokuti nekuti akangana akafa ine zvaatora oti vana vangu vori pangozi, kwete. Ini semuchemberi ndakazvimirira sasoko, ndinobva ndatenda unotora dzimba remombe ndonoisungira musango, ndoti iwe ngozi enda mukati memba yanhingi akatora zvinhu. Kana ichinge enda mukati imomo, aiwa kana mozoripa ndiwo ucharipa nekuti ndiwone mwana akauraya. Mhepo yemamvemve imhepo yeiko? Mhepo yemamvemve imhepo yenzvimbo. Nzvimbo nenzvimbo ine mhepo dzayo. Ndizwa. Saka mhepo yenzvimbo yakafanana nekuti ndikatora sekwedu kwatinogara kukuwadzana, kune bako ririko raigara pasi paine bako. Kune mhepo dzevashandi vaiswa imomo vachiurayirwa. Nzvimbo nenzvimbo ine mhepo dzayo. Saka mhepo idzodzo dzinobata vana. Ndopaunoona kuti vanakomana venzvimbo iyo vese vanongorumwa misombo. Nyangwe anochengetswa zvakanaka anongorumwa misombo. Nyangwe anoenda kuchikoro chakanaka anongopedzisira akusvuta mbanje. Haisi mhosva yedzinza, iyo haipinde kudzinza, haipinde kuchikwamba, haipinde kuchikwamba, haipinde kungozi. Imhepo yemamvemve enzvimbo. Saka zvatinoita isusu tinoti kana mubereki kana muchengeti wemwana kana adaro anouya naye, kana auya naye tinobvisa mhepo. Ndopaunozozwa chizi takawanda. Haisi takawanda, tanga tida kuti aite rombe, tanga tichida kuti aite zvakati nekuti yabuda. Ukaona yabuda ikati takuenda, unozoona mwana aiwa gogo ndauya ndakaona basa. Aiwa muchembera izvo handichanwi izvo. Izvo zvandinwe ndikangonwa ndinonzwa kurwara.